Kusangana kwati kuita zvekare pano paHatirare 263 pano panchanga chikuzivisai manyuzi updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara utena on the notification bell. Hama dzadiwa, video randonezvaro muzuva ranhasi ivhidhiyo revagari kunonzi iko kuClips Farm ndo kwakaitika chitiko ichi muno muZimbabwe. Nzvimbo iyi yanzi inonzi kuClips Farm, kunonzi kuClips Farm ndo kwakaitika chitiko ichi. Hongu meya wemuZimbabwe anga akatiudza kuti dzimba dzakati wandei dzichapwanywa, asi dzakupwanywa kunonzi kuClips Farm ikoko kuri kunzi kwakapwanywa dzimba dzakawanda nezuro. Zvisinei vanhu vari kuchema vachiti ko vari kuzopwanyireiko dzimba idzi nguva ino yatiri tarisana nerain season, ende tichitori murain season vari kudzipwanyirei nguva yerain season. Ende zviri kunzi munhu uyu anga achipwanyirwa imba iyi, video randichakuisirai aritori munhu weZanu PF anosapota Zanu PF. Ndoda kuisira video munhu uyu anga achichema achiti chemba yanga iri mutoilet yavanga vachitanga kupwanya pamba ipapo yakanaka. Anga achitorera video iri ari mumba ende vauya vasingafungire kuti dzimba dzichapwanywa. Zvisinei uyu munhu akwanisa kutipa video atora toilet yake ichipwanywa ende achema achiti zvinhu zviri mutoilet umu ndakabva kuzvitenga ende marata ndakabva kumatenga. Dai vakatiudza kuti dai vakatipa mari kuti titsvagewo kumwe kwekurenda pane kungotipwanyira vosiya zvakadaro. Zvandichaita ndiri kukuisirai video iroro, wapedza kuona usaskipe zvevideo iriri. Ndinoda kukuzivisai futi nyaya yaWeuta Magaya, nyaya yaProphet Magaya. I think maona title yandanyora kuti yakanyorwa kunzi Prophet Magaya. So ndinombatanidza nyaya idzi ndiri kudzibatanidza dziri tutu kuitira kuti uwane news dzakati wandei pasame video. Usazodzoke kuramba uchidzoka, kana takutodzoka futi takudzoka nedzimwe futi 2. Saka zvandiri kuita munguva inoi da kukusiyai muchiona video remunhu anga achipwanyirwa pamba pake anotsigira Zanu PF kuClips Farm. Ndatione video. Indifadha ndoda tondovaudza kuti ndipe mari yangu, ndoda kundorenda, ndoda kuti tigare paiko zvine dzimba dzatachigara dzabhuya. Ndozvaoda kuti ini ngandibvunzeni madha vacho ndigona dzavaudza zvakanaka nazvo. But mabhunyiro anoita ndemusiwo ko munhu achida zvitinha zvake. Mune chembe yakanaka muzvoti vanhu vaigona kubvisa zvakanaka. Kutosvotesa $7 yecho inonga. Inonga $7. Iri kumozine pole. Next update inyaya ya Prophet Weuta Magaya. Prophet Weuta Magaya vari kunzi vanga vane girlfriend ravo rinoshedzwa nezita rekuti Linda Chamunyorwa. Prophet Weuta Magaya naLinda Chamunyorwa zvikunzi rudo rwaifaya ende vanga vane time vachidanana. Vane time vachidanana kudaro Linda akazosvika pakubata nhumbu.
Linda Chamunorwa abata nhumbu yaprofeti weuta Magaya. Profeti weuta Magaya pavakaudzwa negirlfriend ravo kuti ndave nenhumbu, profeti weuta Magaya vakamupa advice, vari kunzi vakamupa advice yekunzi ita abortion, bvisa nhumbu iyoyo. But Linda Chamunorwa ari kunzi akaramba kubvisa nhumbu iyoyo. Mushure mekunge aramba kubvisa nhumbu iyi, Profeti Magaya vari kunzi vakatuma vashandi vavo avo vanoshedzwa nemazita ekuti Tanaka naNyasha kunoudza Linda Chamunorwa kuti auye tite meeting pastadium yaprofeti weuta Magaya iri kuKwekwe, kunzi ndauye tite meeting pamusoro penyaya yenhumbu ina Linda Chamunorwa. Linda Chamunorwa mbudiro wazviri kuitawo mapepa ataverenga zviri kunzi ahana kuenda kumeeting yanga yakataurwa naprofeti weuta Magaya kuti vataurirane pamusoro penhumbu iyi. Zvisinei, chinorwadza panyaya iyi ndechekuti Linda Chamunorwa akawanikwa akafa ende akachekwa mapisi ndomubudiro wazviri kuita. Zvese izvi zvaitika vanhu vari kufungira kuti vari kuita mutauro vachiti profeti weuta Magaya vane chekuita nekufa kwaLinda Chamunorwa. Ndinokumbira kuti zvanofunga mucomment section pamusoro penyaya iyi. Vamwe vanhu ndo vari kutoti vane chekuita pamusoro pekufa kwaLinda Chamunorwa. Vamwe ndo vari kuzoti ane bhora ndiye anomakwa. Zvinhu izvi zvaitika nekuti pane kamwe kakunetsana kakaita vanhu avava, asi zvaitika havasi profeti weuta Magaya, hanzi ane bhora ndiye anomakwa. Vadikani, ndinokumbira kuti zvanofunga mucomment section pamusoro penyaya iyi kuti unozvionawo sei wakazvitarisa uri iwe uri kuitonga. Mapurisa akataura kuti arada kuita mainvestigation akasimba pamusoro penyaya iyi vabude neansa.